atibatike zvechopu-chopu. Pamusoro iyi vakuru vedare maswera sei mazimbabwenzi regedzai tingoonesa pane nyaya iri kuitika ikwa mudhara Mwazha ndiri kuziva kuti vanhu vakawanda mamwe muri kungondibvunza zvapapi mana nyaya yemaupdates ichatikwadzisai but anyway inini munoziva I will never disappoint ende tichakuudzai nyaya kusvika right. The Ministry of Home Affairs and Cultural Heritage is advised the nation that the late national hero Archbishop Mamvura Ernest Paul Mwazha, who died on 20 November 2025, will be laid to rest on Sunday, 30 November in Chisarwata, Chikomba district as per family request. The burial will be presided over by close family members and the church members. Mourners are gathered at number 8 Jefferson Road in Hatfield. On Friday, 28 November 2025, the remains of the late Archbishop will be collected from Nyaradzo Funeral Parlor to the family home in Hatfield, where it will lie instead. There will be a church service from 7 p.m. to 10 p.m. The late national hero's remains, it will be airlifted to Gubambra on Sunday, Saturday 29 November 2025, where the body viewing will commence from 4 o'clock till the next morning to 6 o'clock. On Sunday 30 November 2025 from 8 o'clock, Archbishop Mamvura Ernest Paul Mwazha will be flown from Gubambra to Chisauta Business Center. His final resting place burial proceedings will commence from 9 o'clock to 12 o'clock. Members of the public are invited to come in their numbers to give a befitting farewell to the Reverend Man of God and the Son of the Soil. Please bear in mind that the burial will be conducted under strict religious protocols and the public is advised to adhere to the laid down principles issued by Ministry of Home Affairs and Cultural Heritage. Vapedza saka tirungoti vanhu veZanup vahajega namo rufu ruwe kwa mudhara Mwazha ndo shoko ririmo mumastreets iko zvino vahajega handisi kuziva kuti vanhu kwa kuZanup hakuna zvekuita zvinotonetsa nyaya dzacho idzi unotoita kuti udzwa mutemo nenhingirikini but the good thing is that ari kupuhwa nhingirikini yake anenge achibatsirwa nestate vakamudaisa ende zvinhu zvake zvine chikopokopo mukati izvi akamboendeswa kunhingirikini uko omboendeswa board viewing kuchivhu ikoko obva azotakurwa oendeswa kwaachazoita se kwaachanovigirwa ndo update iripo pana mudhara Mwazha ndoziva kuti vanhu vazhinji vanga vari nezvakawanda zvavachiri kuda kungobvunza zvazofamba sei zvikuzodii ndiani achazenga achidai so but I think zvese zvakakosha zvinoda kunge zvichinzwisiswa ipapo ndatopedza ndakuonesai mudhara Mwazha achavigwa musi weSunday saka burial inenge ichiitwa kubva musi kubva na9 o'clock kusvika na12 ndo panenge pachiitwa zvinhu izvozvo vanoda board viewing munonge makutoteera kuchivhu kunenge kuchiitwa zveboard viewing mune makutongoteerwa ikoko vanenge vachida kumuona. I understand kuna mwana anoda kufly kubva kure, I understand kune vamwe vokuti vanenge vane mari dzavo but vari kure vachipinda chechi yekwa Mwazha inguva yekutoti mundokwira mabhazi iyoyi but I believe kuti mukazonoko musazoti majambwa nezvinhu but mozoti zvinhu zvenyu zvine zvapindirwa zvine zano mukati handiti kana tiri kuti zvine zano mukati zvine government mukati of which government yekuZimbabwe iri kutongwa pachezano but I'm not iye kuti ndinge ndichinyanya kutaura zvinhu zvakadaro zvakawanda zvekuonesana nyaya zvechizano because wedhi rekuti ZanuPF iwedhi risingafarirwe nevazhinji mungazopedzera makunditsamwira panapa. Before I disappear, kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva FNB business account usina work permit kana start permit zvaizi mazuva ano pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. So zvaunongoita unotora screenshot utore nhamba dziri apo idzodzo then wobva wabata Mukoma Owen vokuregistera company vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko ende maadvantages aripo ndeyekuti haunide kutravela kuenda kwavari vanokubatsira uri kwauri ikoko as long as une passport chete iri valid ndo zvinodiwa. Ndinozonzwa vamwe vachizobvunza kuti ko inini ndisina passport aiwa kana usina passport hazvitoite endai unotora passport kuti uzokwanisa kuuya because you can't register a company without a passport. So what you need is a valid passport iwo kakapinda munyika so that nyika inenge yakukurekomenda iadvantage chete. Ndoziva kuti munenge muchinetsekana kuti hauna permit yekuti uzoregister because vazhinji zvine zvakunzi unoda kunge une permit yechinchi kuvhura company hazvinide kuti unge uchinzi une work permit ka iwo unenge uchida business permit at the end of the day saka iwo zonongoita unonoregisterwa wozoningirikana zvimwe unozozvonewa kumberi after that havaita zvamapermit kaMukoma Owen vanoita zvekuti iwewe vakubatsira kuvhurira company usina permit iwewe handitozvona. So contact them number ndodzo ndakuisirai pascreen mobva mabatsirika namo maitirwa zvinhu zvenyu zvoita se
zvobva zvakufambira